General Dominic Chiwenga is not merely a name, he is a movement, a philosophy, a testament of the enduring power of truth and liberation. Sanapenda mashoko obuda chipreza vipi Konstantino Chiwenga shinzi nyangwe panguva ino akashorwa akauya akadzikisirwa kana akatukwa nanamuliswa kana kuitwa sei. VP Konstantino Chiwenga aiwa murume uya hatizingori zita chete. He is a movement, he is a testament panguva ino to the enduring power of truth. Don't boy subscribe or like on the bell icon. Even by the sponsor on Ramirachi. His record is etched not in headlines but in history, not in press releases but in the hearts of those he uplifted. To attempt to undo his legacy with a mere press conference or a smear campaign is not just foolish, it's fatal. Temba Mliswa theatrics may stir noise, but they cannot shake the foundation Chiwenga built through decades of principled struggle, intellectual clarity, and unwavering service of the people. Let the shallow speak, the deep remain unmoved. Attributed to General Chiwenga, his liberation history is not a chapter, it's an epic. From grassroots mobilization to philosophic theatrics that redefined civic consciousness, Chiwenga's impact is irreversible. He didn't seek applause, he sought awakening, and that, unlike reputation, cannot be tarnished. Do mashoko anobuda panguva ino zvinzi vipi Konstantino Chiwenga panguva ino vanhu kwavangamudzikisira vangaita zvavangaita but murume uyu havangambomukwanisi noda kwekuti inspired a lot panguva inoyi. Kunoonekwa kunzi even vanamuliswa they have admitted vakati hakuna amikumanda munyika yeZimbabwe achazoita saGeneral Konstantino Chiwenga. Noda kwekuti he demonstrated kuti he can defend the country, he can defend the constitution, he can do whatsoever it takes kuti aseve vagari venyika yeZimbabwe. Zvitiko zviri kuonekwa kunzi panguva ino parikuitika mapower struggles, VP Konstantino Chiwenga ari kuonekwa kunzi he is the key person ari kuonekwa kunzi ari kustopa kuti zvigananda zviite zvazvoda nenyika. Pena comment section medu dzofunguro enyu muri kudei pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like chatomba bell icon.